Anu oye, une kamarika oka chenge deswa, kamarike kurora, kamarike business, kankada ikari kamarike roundi. Iri ya mariyo, in this case, imari ya tombstone ya ndaka bati skwane muri, kuti zange mari imi. Kuorhe mari kuhoride for my mental health. Ndakatenge mabhege esimendi mairi just in case muri ikapopota, tinoise simendi zvetombstone ra dirama mazwa here. Asi takabva neyo kumhunga hakuna ipwa dzakasara dzichimira mabveyo teritoriyo izvozvi kumhunga kwacho muipwa dzakazara handi kunakirwa kurya unga ndine fight nedura mazwa here kuita unga ndine mahwekwe nedura ikona anga ari mahumba katsa ega ega mafiri hlongo kunakirwa zvekuita unga apena apeno ndandiri mu crowd 9 data svika kumata sorry in pro inonga kumata but kunozikutako maiwe upenyu hunonaka iwe. Iye zvino zvindakudombo dzime phone yangu ngoti family changa ichifona yakubvunza kuti ma contributions tombstone apa anowe mato hakuchina mari ba ndatenga mabhege cement mairi wakafa wakazorora pana pacha fukunurwa akaonozi pakaiswe dombo rwa kuti pakaiswe cement ndiri kurya inini mpenyu for my mental health sa treasure makandi believe kuti ndikabate mari ichanga iri in safe hands. Mental health yangu yakakosha kana uine kamari kwaunako iri yachero inda kutodzoka Zimbabwe baba endizorori.